pamusoro imambo. Ini ndakamirira kwati Barrier Society. Takatanga Barrier yedu ndonzi Veronica Chimufumbo. Takatanga Barrier yedu zvakanaka 2015 tiri pamwe chete naTafara. Takasarudza Tafara treasurer wedu paBarrier yedu. Takashanda zvakanaka tikatomboiga mamwe mamembers iye ari treasurer. Pa 2021 ndo pakatanga nyaya zoita kuti tisvike panapa. Tafara akangobuda pavillage pedu pagwiriri akangoenda. Hatinozwa kuti zvaaenda zvafamba sei kana chii chaitika, haana kusiya kana mari yedu akangoenda. Saka aenda akanogara. Tomboita zvekufonerana naye. Foni yake yanga ichiri kupinda mazuva acho. Tichifonerana naye aingoti ndiri kuuya kupera kwemwedzi, pamwe achiti ndiri kuuya panovhara vana. Takagara 2022 pataona kuti Tafara asumbobatika ba foni yake haichapindi. Takaronga seBarrier. Patamboti tiende kotarisa akaenda wacho ndini kotsvaga kunyanga. Ndikamuona tikataura naye akati paruvhara vana ndiri kuuya. Ndikati ndikadzoka ndikataura kuBarrier kuti ati ndiri kuuya paruvhara vana. Pakavhara vana vaya muna April haana kuuya 2022. Takagara haana kuuya kusvikira tazofunga kuti saka tidini kana tisisiri mubata nefoni yake haichapindi. Taiti kumufonera foni yake haichapindi. Takati ngatiende kupolice. Takaenda kwaDC. Taenda kwaDC zvakanzi endai kunyanga. Ndobva taenda kunyanga. Takatuma one wedu akaenda kunyanga. Asvika kunyanga akanzi siya mapepa. Ndobva asiya svika ichazokufonerai. Hatina kuzombowana call kana chii kubva ipapo. Takagara. Kati ino Tafara tichadini naye. Tiite sei? Takazosvika pakurongazve kuti toita sei tiri paBarrier. Tikati ngatimbofonerewo murume wacho tinzwe kuti ari kuzvifambisawo sei uye zvakamira sei. Murume wacho akati rifeya kumba kwaana Tafara kunova kunyakomba kubhuku rasabhuku Bariri. Takaenda tikasvikako bhodha Mozambique uko. Takaenda tiri 2 tichera mari yedu. Tasvikako mai wacho vakatiti munhu wamuri kutsvaga manyeperwa kuti ari kuno atori kumurume wake ikoko kwamapuwa nhamba. Saka apa kwakwadoka foni dzapera moto. Takaparadzana umwe nomwe akatsvagawo kwekurara nekuti tanga tiri maigutuzawo nasachizasi. Saka apa aigona kuti muti munorara pamba 1. Saka umwe nomwe akaenda kutsvaga kuhama yake akanorarako. Makuseni umwe nomwe akangomukawo. Uyu samudima akaenda akachajisa foni yake mubhazi akazofonera murume wacho kuti kwawatituma kuya hatina kuwana munhu kwanzi ari kwauri. Akazopuwa nhamba dzekuti ataure naTafara. Akazosangana naTafara wakataurana akati ndiri kuuya manje. Vatadzoka vatagara 2023 Tafara hakuna. Tiringonetseka kuti ino Tafara tichamuona sei. Tatatoruza hope. Asi 2024 gore rino amwene wake wakashayika. Washayika amwene. Takawana Tafara auya. Tikafara tikati munhu wedu wadzoka. Tochitaurirana naye. Takaenda parufu. Tichinotaura mwinyi munokozowa zvekungotaura kuti zvawazodzoka tichingodini chimhoresana. Saka mangwana acho musi wekugwewa kwenhumbi takaenda tikati tikanonoka tinozosvika Tafara pasisina. Saka takaenda segurupu rariripo tikasvika tikakumbira kuti titaure naye. Tukanzi akambobatikana. Takakwanisa kutaura namai wacho waya. Tikati maizvo makati zvemimi muchabhadhara kana mari mapapurika kana mwana wenyu asina kutipa. Foni dzenyu zvazvisingachapindi zvachose. Zvakadini? Tukanzi aiwa inetwork. Foni yangu yakazodini yakazorasika. Tikati alright titsarai mutaurirane zvavari panapa mutaurira nemurume wacho aripo. Shuwa takasara. Patachikumbira tukanzi aiwa munozoya mangwana tiri pano. Zveshuwa takamukazve mangwana acho tikaenda pamba pavo. Tikasvika tikazoonana nawo wese murume nemukadzi. Tikataura nawo. Vataita chibvumirano chatakaita. Rinova pepa riri panapa iri ratakanyorerana naye Tafara. Pese pataifamba apa tanga tichitoshandisazve mari dzedu dzine makosti aripozve. Atakaona kuti kufamba kwese kwataita kusvika pari nhasi mari yedu yabva yaenda pa 140 yatashandisa plus yainayo 750 zvese zviri kukonzerwa naye. Saka tabvumirana naye kuti uchabhadhara 2020 patakabvumirana naye $20
Kubva ipapo tabvumirana yanga kuti musi wa 30 July akatipa $20 bedzi nanhasi hatina imwe yatazomboona kusvika pari nhasi. Saka tisati regai tiende kuna Mambo Mutasa atibatsirewo kuti todini kuti tirarame nekugarisana mukunaka murugare nekudzoswa kwemari. Ndapedza. Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Zvese zvaendere chokwadi. Pachabatwa nemhosva. Warari mubatsirawo. Apa apasimboda kutaura zvakawanda va. Pakuda kutaura zvinhu zvishoma. Mari yevanhu makatora here? Makashandisa? Chokwadi mari ndakashandisa. Makashandisa. Ukawirirana kuti muchabhadhara. Chiri kuti musabhadhare chii? Ngadi muna July pachipaka uyu kasangana dambudziko ndopakasheka amweni zvishwa chokwadi zvataura. Munhu akati anobhadhara mari akati izvi ndambobhadhara mari kune kwanda ndakapereta. Wafonera bvawataurirana. Ogadzibva ndabhadhara. Izvezvi pawakazogara pawanga asati wabhadhara wana kuwafonera vachiti wakanga watambira nekusindobva ndachibhadhara. Parakazona samusi. Asi zvokuti muchabhadhara $20 hazvo zviri important. Ukaona munhu waitwa treasurer nevanhu vakawanda. Kutembwa nevanhu. Kuti zviro zvavo zvinenge zviri in safe hands. But mukaita zvamakuita manje munotoya nesausage neimba menyu nemari yamuziva kuti haisi yenyu yamusingakwanisi kudzosera. Nhasi uchizire ruchirwa kunzi pamari yeutawa yekuma almost that's 140 plus 7 chi kuma 880. 880 muchizibhadhara yako $20. 880 divided by 20 that's about chi 44 months. 44 months igore kuenda mberi. Makore matatu. Makore matatu chiza kubhadhara ko $20. Wotadza futi kuita izvo. Kumba kwenyu mune mombe kana chii kana mbudzi kana. Saka mari mamudini nemunhu. Mari ndakatora ndikuda kuita business. Business rei. Aimboda mabanana chitima. Saka fazvadini. Panangodonha pandakaenda patakabva saka zvinozvo. Saka mauri tengeshandisa mari yevanhu kutenga future. Saka muri mbave ko murume wenyu wacho uri bamu mutazobhadhara $20 nomwedzi here bamu. Mutasei? Saka what is the problem? Vanhu vakuya panapa vakautaura kuti chii? Mwamusipo. Saka utaura kuti rei mwedzi unowa chitoripo izvi? Vanhu vakatonaka sereki mbuya dzamunoona idzi. Dzekuzangobhadhara $20. Dai ndiuzi ndini $20 ka? Ndaingobhadhara kana 60, 50 yandaona 40, 50, 60 kuti peri. Unoti uri kufikisani? Haufa wakaita mari for the 3 years uri kubhadhara $20 nembuya idzi haufa wakabata mari mhongo mako. Uri kutaura kugununira kwembuya idzi. Idzo dzinoona dzine mauniform idzi. Dzinokunamatira kuchechi idzi. Haubati kana sendi ba. Ndikutaura usaite izvozvo hazvibatsiri. ubachema. Zvafanira kubachema yeparufu. Unoremwa. Iyo zvanotadza kuiga munhu asiwa kuti mari yedu takachengetedza. Iyo vanhu isusu ngatingwari kana ngatifambe nenguva. Mari ngaiende kubengi uko. Vurai bank account uko. Kuruzwa? Endai movhure endai kuStuart Bank uko. Kana uKEBS. Movhure mari yenyu under burial society yenyu mwaenda moita constitution moita vanhu vanosaina kutora mari. Mabhadhara $20 per week paya. Toenda kubank uko. Haina inobuda bauko. Isina kubusina kudi. Kuisina kusainiwa nevanhu vairi vatatu. Handizvo? Izvo kuramba muri kuchengetedza mari mutsapizvi. Siyanai nazvo zvakapfuura kare. Izvo mamwina idea yekutengesa mabhanana nekutenga. Yanga idea yakanaka. Why musina kuitengesa idea yacho kugroup? Kuti group mari yatana 750. Adispin. Ngatengesa mabhanana tichitenga tite profit. Mamwine 473 ndoyanga iri kuyakashanda.
plus shift yandakazotora ku mamu ine 473 yazosvika sei ku7 handisi kuziva kuti vakazisa interest yedu 50,000 hamusuziya sei imi ndiri treasure ndinge ndimunowekera vanhu mainterest yedu pabhuku rangu randinaye pane 470 chiisai interest yamunoisira munhu kana akwereta 430 something inoita marii ukakwereta 400 inenge iri marii interest yenyu ichi 20%. Interest yenyu kana makweretesa vanhu imarii 10%. Which means $10 per $100. Pa $400 $40. Saka ikasvika 700 sei? Mirai dauzwa imi muri mbavha nyararai badzi dauzwa vanhu vamakabira. Yes. 470 zita ndiani mukoma? Ndoitwa Robert Ndima. Yes. 470 ndiyo cash yanga nayo maoko. Iyo changagara nechikwereti che $283. Okay. Saka chikwereti chake plus cash in hand. Cash yanga nayo. Vaisvika pa 7 something. Hapana kana interest. Saka muri tamusuziwa sei mese? Ndimi webheri mwakamuita treasure munhu munomboringa ringo ere kuti zvakamukomberedza. Ndozvonunginyo kunongogadzika munhu. Wani munhu ana nehupa mukuwamba kapana nedosipa wokuchengeta mari. Treasure achengete mari. Munomboringa ringo. Pane mbudzi here tinozori cabbage here. Right. Anyway, saka muri kuti ine nyaya. Matotadza kubhadhara. Kwana vanhu vari kuya kuno kuti mizi matotadza kubhadhara. Because nyaya yenyu mbuya muzati vanhu vari kuzwira itsitsi because isusu dare redu hariti nezvo izvo zveutsotsi zvekubirana zvefraud. Fraud. Awaifanira kwakangokuendesai kumapurisa kungosvika kutosungwa. Mamaenda mukati yenyu. Kana kuendesai kucivil court, small claims court. Musvika matosainiwa motazi bhadharai mari yakati musakabhadhara. Musi wemusvika kubhadhara wacho masungwa warrant of arrest. Asi vanhu vakanaka serika. Wautokuzwira itsitsi kuti aurai maita zwa chidi nenyu. Chibhadhara yenyu 2020 yamunokwanisa. Nemiwo futi bambo imime zvokuti matadza kubhadhara kuti mamuripi mazwana hazvichashandi. Kune iko cash one, kune mukuru, kune chii makatadza kutumira. Achiri nyaya kuti apa wane mwedzi mingana usubhadhara? Patakabvumirana wanga uri musi wa30 July wakangobhadhara ka1 basi. Wakabhadhara August. Saka September wana kubhadhara. Okay, saka wane awari mari as ne 1 month. Alright, so which means nhasi munofanira kubhadhara $40. Ya October na September. Ndizvo here? Munofanira kubhadhara $40 ya September na October. Zviuzike. Right. Imi pamba penyu mumbori newo chamuina chamunoti munokwanisa kutengesa kuti mari idzo. Ndingangoti zvese izvi zvinhu zvaitika behind my back. Ndakatoshamisika wena ndichizofonerwa neavo kuti kune mari. Zvaitoitwa namai avo. Imi mamusina chamunoziva. Mari iyoyo haina kuti yakashanda kumba kwavo. Takatombonetsa nenyaya yemari. Wauri kuti wakatevera mukadzi kumba kwavo. Takambokoshitana nenyaya yemari iyo. Kuti yaishandei. Hakuna chero bhata yakatenga. Zita ndiani? Maxwell Katanda. No, now zvanaka bambo makudi. Mwakuziva. Iyo it's a domestic issue. Munokweshana mukati mutipedzerana nemukadzi mugarisana zvakanaka. Iya mhosva yapo. Chakudiwa ya solution. Musa create imwe problem pamusoro pechi. Iya topo. Ngaigadziriswe. Itai kuti awana. Ipai wana mari yavo. Zvinhu zvifambe zvakadi zvakanaka. Be responsible. Chibhadharai nhasi bhadharai mari iyoyo $40 ye October and September. Imimi wakaita futi default. Wakadefaulta futi. Madzoka futi panapa. Ndakunoita inini ndakunoganisha kupay murume wake.
Napa futi ngwe treasure futi usina chiro. Motorerwa futi. Tite sero. Tizoenda nambuya. Right. Tinoita kana wasakabhadhara futi apa tawapa last chance. If they don't pay now, takuti muite garnish order. Yes. Isisu tatu kumbira kuti saba maibari murumawo watibhadhare maexpenses ataita kubva musi watanga kutaurwa mhosva iyi kusvika zvino. No, imimi chimboita add up maexpenses yenyu transport ndazwa 140 plus 7 yavaita 880 handiti. Imimi mochona pa 880 ipapo mari yenyu iri kuita sei? Mari yenyu yobhadhara. Asi chatakutora navanhu ava ndikuti vanhu ava kawa they must not default. Vanyoresei pasi vanhu. Niendai munyore pasi abambo kuti muri kubhadhara mari everybhadhara. Chaita follow up yekuti mawiri anova panapa. Kata kuzopfuura kuenda civil court takuenda uko. Mapapers ekuti mangofura nepano anofanira kunge aripo. Isu tatu hatina jurisdiction yekutomboita izvi izvi. Inofanira kunge yangoenda kusmall claims court. Andizvo. Asi tikutoya kuti chiwanhu chinotaura kuti aiwa munombobatsirana zoti hey ona ndozvatikuita basi. Asi pamutemo chaiwo toda yangoenda small claims court motosvika moita mupedzerwa nyaya dzina magistrate iko. Handizvo bambo. Tine urombo bambo kuti mamusi kuziva makarorawo tsotsi wakawanda uri makarora matsotsi asi chekuita dzidza kugara netsotsi rako hozi yako how to treat tsotsi rako. Andizvo wo zvinorwadza kuti uti 750 ka wobva 750 iri kuzoyahiwa mumba mako asi haina kutenga kana poto kana bhatani chaiyo kana nariti haina. Saka yaende kuti utarise kana mabhurukwa chaiyo akananikwa pamutariro kusara tambo badzi. Saka watenge ine 750. Let's be responsible. Ngatite wakadzi kwawo wa responsible wakangwara. Mukadzi akangwara anobaba mari mutrauzi yemurume achitenga mapoto nemasipunu. Ikona mukadzi uno kuba 750 utadza kutengera bhurukwa charo remukati. Ta bhurukwa rekutsvaka kuti riripi kai no tai mukadzi kwai ataura uyu ndiani zviyapedzisira uyu tambudzai tizere ite ndati munyora mungomata kuti ndoba nhasi munotobhadhara imwe mungomata apa mbuya mari yacho izvo wanayo wachibva panapa izvozvi musati mabva panapa mati munayo mbuya imimi endai mutengese mabhanana itai izvi kuita izvi mudzosere mari uyu murume wemakupa responsibility handi yake ba maya kuti nyepera vanhu handada kuita business yemabhanana saka makatenga mabhanana isovha aora $750. Saka asina kuora acho yamakatengesa mashoma acho iripi mari yacho? Mabhadhara fees. Iripi? Aiwa ndakabva ndangosvika ikoko kubva ndango. Zvasina basa pindurai mubvunzo. Ndati mari yakasara iripi? Hapana yakasara basi. Saka yakaendepi? Wakatenga points. Ndakabirwa mbuya makangwa ndakabirwa. Enda munyoresa. Alright, onama mape yangu marinyo. Usati masumuka bana. Toda kutengai pamberi pachipi Mutasa. Thank you so much. Mogara ona sisangu zvakanaka. Panewo zvakangoitika zvakaitika zvimwewo zvekumba kwedu. Ndofunga ndo zvimwe zvakazongoita kuti ivo vaingorwarirwa vachidai tingobatsirana chidai. Saka ndoda kungotenda nekwanzwisisa ne imi muri munini wacho. The fact yekuti muri kuziva zvakaitika kwakaenda mari. Mubatsirewo kuti situation isasvike payasvika. Ndoda kutenda sho. Wabatsirai murume uyu ndinomuzwira. Ndikapinda mubhutsu dzake chaidzo ndinozwa ndirimbozwi zvakanaka. Zita ndiani izvi? Bariri tichaona. Batsirai chiva nyoresai apa musi wamunobhadhara nhasi yacho mutobhadhara nhasi yacho mamatobhadhara. Ndai next.